muri Zimbabwe pane chitiko chakaitika, pane video rutendera pa social media paonekwa kuti a thug anotaura mashoko ekuti anonwa ropa revanhu achiti riri very sweet, anongomwa semamwira anoita mvura. Muri Zimbabwe taona kuti the Mirror masvingo inoposta that video ichira mashoko kuti aiwa munhu anofanira ari musungwa kuti anozvitaura pamberi pamasoja, zvinoti pamwe masoja anga ari kusaidi kwake. Saka pina mashoko abuda nyogwa panapa pa the Mirror masvingo loti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Tipina the Mirror nyora vachiti this talk is criminal and in a constitutional democracy this thug must be rotting in jail. He's telling villagers in the presence of a uniformed soldier and some officers that he drinks human blood and human blood is sweet. He says he has drunk the blood of many opposition activists. He gives a chilling warning to those that join the opposition that he will kill them. Eddie Cross told journalist Blessed Mhlanga recently that during Mugabe time at least one person was abducted every day and many have not been seen again. Thomas wabuda pana pachiverify na Eddie Cross achiti aiwa this guy munozati Eddie Cross ndiye biographer wa Idi Mnangagwa. Anta achiti aiwa this guy panguva ya Mugabe aingoti anonyangarisa vanhu each and every day, at least munhu one ainyangarika ouya achitaura mashoko ekuti aiwa anonwa ropa revanhu, anodisapisa vanhu opposition. Tudze mafungiro enyu kuti muri kudii pamusoro penhau iyi pina comment section medu. Subscribe kulike, turn on the bell icon.